kuti mumuye panapa mugotitaurira nekutitendera nekutikwidzira vana Geza pamusoro kuita sekuti vaita chinhu chinoshamisa sibereki. Aiwa, taura pfungwa dzako iwewe. Wotsira vamwe ende musati taakukujoinai sekunge zvine vakawanda mukati. Kana chiri chipurogiramu chezano chekuda kunyenga pfungwa dzevasingakurumidze kuona, aiwa, zvitaurirei imimi. Isusu tichine spirit of resentment, mareasons edu tine right reasons wo. Kana nchiti isusu ndiri kureva inini nevanotenda zvandotenda. Saka ndinotaura zvangu ini zvepfungwa dzangu. Anodzitendawo otenda, asingatendi oregawo kutenda for the right reasons because takasununguka. Asi kana taakuzouya manje tobva tati tinokugamuchirai vaGeza, muri kuita zvakanaka nyika. Haiwa, magemu aya tagara tinoaziva, aya ezano aya tagara tinoaziva. Saka hatichambokwanisi kuti tingotenda zvese. Ini personally kuti nditende nyaya dzenyu vana Geza nemi vanani, because what I know is chakunetsesa Geza uko kwauri, chakunetsesa, it's not because waona kuipa kwezano. Aiwa, it's for selfish reasons. Iwewe wakatoona kuti vana havarambawo zvatinoda, mambenge muchinyatsodya mese makabatana, saka vazokurambirai this time, then nomba magona kuita hondo. Why? Because muri masoja, ndimi masoja acho. Makati haiende nepenzura kamukatibatirira kaini. Ndimi makati haiende nepenzura nokuti makarwa hondo makadeura ropa. Saka muri kutoda kuti padeukewo ropa kuti mapolicies edu isuve opposition ataiona kuti anogona kusimudza Zimbabwe ashande. Imi maida kutoti izviite zvibudirire chete kunge patodeuka ropa nekuti yakauya nehondo. Ndimi makati Zimbabwe ndeyeropa kaini. Nhasi munofunga kuti mungazoya motinyenga panapa kuti tofanira kukutsigirai. Tomboziya kuti same strategy yamakaita pamakabvisa Mugabe ndiye murikuda kuita pana muno. Muri kufunga kuti Mnangagwa ndiye ane problem imi. Ndiye Mnangagwa ega ane problem. Hamusiri imi mashaks mamakamutenderedza muchimunyatsomupa maadvices. Kusvikira azoona kuti hamuna brain imimi, muri kutokonzeresa wese. Akaona kuti aiwa chirega angolaza ega zvake. Mwakuda kusumudza musoro nhasi manyimwa chiministry chenyu chamaidawo kuti mulaze muri pasaidi penyu. Ndomba manyimwa maakuda kuchiti manje Mnangagwa ndiye ngaaende. Afeila chicha afeila chamanga musingazive from the beginning. Muri mhondi mese imimi, hapana kana munhu kwaya apa unoda kuti titaure titsigirei. Munongotsigirwa nemadofo chete vasingatombozivi zvavo. Because kana muri right, brain dzenyu dzichinyatsouri sharp, endai munokwekweredza chamisa, mutauro kuti shamwari hondo dzawakarwa takadziona, taitombopesanawo newe, but iye zvino taakukuisa pafront. Tiri kuda mapolicies ako ndo anoshandura. Constitution yeZimbabwe ndeipi yamunofunga kuti inoshandura Zimbabwe? Constitution yeZimbabwe iri written only to protect the culprits. Bavha nemhondi ndo zvairi ngoripo for. Haina kana chainombobatsira nyika yeye. Panotoda opposition, real opposition. Iyo inachamisa wamuri kunetsana nayo ndo original from Tsvangirai. Iyo ndo opposition ine mapolicies ekushandura nyika. Imi makati ari kutengesa, inotengesa nyika kai. Makati inotengesa nyika iyi. Saka nhasi maakuda kuipesana neZanu PF yamakati ndiyo chaiyo ine mapolicies anoita kuti nyika yedu ite right. Chii chashata? Muri kuti Mnangagwa ndiye akaipa, imimi ndimuri right. Ndamuda kuti nyepera imi. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. And I justify my anger against you guys. Against you. Varutotaura kuti akarohwa uye hapana zvishoma izvo zvawakatoitwa zvishoma pane zvatakaitwa izvo. Reduced to zero, to nothing. NeZanu muchitika imi zvinhu zvenyu zvamuri kuita zviri right. Nhasi mouya panapa moda kutaura sokunge zvinonzi taurai kumwe, but iyi platform ndaiona sekuti ndingotaura pfungwa dzako.
kana wataura pfungwa dzako then it's it. Hatina kugeza watiri kutambira takawanda izvo. Ngotaura pfungwa dzako ndaifungidzira kuti ndingangotambira kana ndaive ini ndaigona kukutambira hangu geza. Ina hapana panombokutambira ine ndakanatsitsidza ndombokunzwira because ndotoziva kuti honde yauri kurwa uko it's for selfish reasons. Haina kana chekuita nevanhu. Hamuna basa nevanhu imimi. Hamuna kana basa nevanhu imimi. Vanhu vese vezanu munonyepera kutendeuka muchiuya paplatform pevanhu. Makatonyatsodzidza kuti if you can't beat them join them. Saka mouya pano kumanipulata pfungwa dzedu. Ipfungwa dzemapenzi chete dzinomanipulatwa nevanhu vezanu. Isu hatimbomanipulate zvekumhanya, takutokuzivai masystem yenyu. Why musiri kuzojoina party yanga iripo kudhara? Mobva matiti tungamirire tiende mberi because tazokuona kuti maive right. Why musiri kujoina? Muri kuti kana paita party ine musoro mosima mhodzi dzenyu dzekuiparadza. Ende monosapota zvimbwasungata zvacho zvamune masima imimi. Ndo zvamunonosapota izvozvo. Mozoya panapa moda kuti nyepera. Isusu tinotozviziva. Ini nevamwe vakatonyarara, vamwe vasiri kumbotaura, vamwe vanongoteerera mahodhera vachinyarara. Iyeni nevazhinji vanongoteerera vachinyarara vanotongoziva kuti it's a waste of time kutaura panapa. But isu tinozongotega titaurewo zvedu tingokuonesai kuti aiwa tokuzivai imimi. Bungumuridzo iro rinonzi Mnangagwa iro. Harisi bungumuridzo rega, rotori nemi makamuunganira nazvino makamuunganira muri kunyepera kuita sekunge zvinonzi hamuchamuda. Imi muri kutonyatsoziva zvamuri kuita pana. Mazoshunura nhasi. Ende hamuchida kuti nyepera, mazoshunura nhasi. Opposition yakatanga rini. Nhasi ndo pamazoshunura, ende hamuda kuti nyepera. Muri kutozviziva zvamuri kuita ipapa. Kusima mhodzi yekupesanisa pavanhu vane pfungwa dziri direct vari kunyatsoona kuti chinhu chinonzi zanu chakasoora kudhara. Hatina chatinombonzwa kubatana nemi kuita sei. Hatina chatombobatana, imi ndimungatoya kobatana nesu. Then tokutendai manje. But most of you muri kuuya muri power hungry. Moskosima futi mhodzi yekupesanisa. Futi kutoti power hungry muri kutoya muri mhandu. Sekutsvaga kupesanisa opposition iri strong, iri supposed kunge ichimutsa nyika. Imimi muri kuparadza imi. Muri kuparadza imi. Remember Mudzuri paakapinda ari under MDC, Harare yange yachinja within months. Harare yange yakuchinja kuita but zvakakubohwa izvo zvezvo. Why musina kuona kuti this is the opposition that is worth ruling nyika inoi? Because yanga iri after development for the goodness of every citizen. But imimi muri mana mbavha ka imimi. Imimi basa renyu ndere kudya chete. Chamuri kurwira ipapa kuti ugarewo pachigaro yegezayo. Chawakatonanga kuti ugare pachigaro hauna kana basa neshanduko iwe. Kana usamboti nyepera zvenyu. Watotoshorana zvatoshorana ikokoko because ungoichemera chigaro nombwa wanyimwa saka wakutsvaga kuvedza pfungwa dzevanhu. Hapana, vese vari kutaura vese vari tori under ZANU. Hapana asiri under ZANU akanyarara kana kutoti ari kuuya achioposa zvandiri kuita inini because anotonyatsoziziva masystem yenyu anoaziva. Hapana kana tsitsi dzatombokunzwirai imimi. Kana tinotongokunzwisisai chete kana mukauya mukasimbisa opposition, mukasaidivhaita, mukaisimbisa hayo watobva tanyatsonzwisisa kuti right ava vakazotendeuka. Hakuna kuuya muchitoita zvifaction zvenyu zvezanu zvamagara muchingoita izvi. Nonsense vana baba imi, nonsense. Iwa nonsense. First class anathema. Iwa nonsense. Hatichambovedzwi neizvozvo isusu kana. Imi muri kuzviziva kuti takatambura kubvira kudhara, zvosera muchidonongodza, muri kudonongodza muchitonyatsoziva kuti takatambura kare. Munotozviziva. Ende hatina patichamboswera tichisoronzwa tsitsi because makazviona nyika ichiparara imimi. Imimi mukaona zvenyu zvanga zvakanaka because manga muchiri kudya by then. Mnangagwa achinja kudya nemi manje akudya nevamwe. Zvakukurwadzai. Asi mukarwadzirwa kwamuri kuitwa ndoka takagara tichilongoitwa isusu.
saka chazoshamisa nhasi chii chamungazoya muchida kubatsirwa nesu? Munofunga kuti demonstration Zimbabwe yakazombo demonstration hamuna kuuraya vanhu last time? Hamuna kuuraya vanhu last time? How many times has the opposition tried to demonstrate muchibloka imimi? Makaprotecta chinhu chenyu ichochi. Nhasi moti chaora chazoora nguvai. Chazoora nguva ima muchidada nacho nguva yese. Kana chaora huyai kamujoine muti joinewo isu opposition. Musatungamire, regai tikutungamirei isu because ndiri kuziva kwatakabva nekwatiri kuinda ende tiri kuziva purpose yedu. Hani makati haitongeke inototongeka neropa. Saka imimi ndimi chazodii? Munoda kuti tikubatsirei kubvisa Mnangagwa nechisimba? Kana tabvisa nechisimba then mobva matiputseke. Isusu kana tazodawo kusimudza musoro mopfuura futi zvamagara muchiita. Heap of nonsense. First class anathema.